Mhuri yeZimbabwe, aiwa zvazvinyatsikuda pachena kuti Mnangagwa akwata mafresh elections aya arikuda kunzwa neSadc zuva 30 June 2024 pakaipa mhuri yeZimbabwe nekuti tikuona kuti abva tuma delegation kuti iende inombonogara pasina vanhu veSadc vane kuti vangaita sei. Aiwa kusangana kwatiri kuita sanoti kana first time yakuona mavideos edu chirega unonoka chibva wasubscribe kulike ubotina on the bell icon tombochiona maupdates atinokupa pari paZim News Live YTS. Aiwa mhuri yeZimbabwe, tiri kuona nhasi mubepa muri kubuda muchinzi a ZANU-PF delegation will leave Harare for Gaborone this Friday, January 5 for a crunch meeting with the SADC secretariat. Mnangagwa ari kutuma delegation iyi kuti inonegotiate on the 3 terms. Terms acho are as follows. Ari kunzi ZANU-PF proposes a power sharing arrangement with the Zimbabwean opposition Citizen Coalition for Change led by Nelson Chamisa. Number 2, ZANU-PF does acknowledge receipt of the communique from SADC with the proposal of the 30 June 2024 as the date fresh elections in Zimbabwe will be held. And then point number 3, the ZANU-PF understands why SADC reached the resolution for fresh elections to be held on the 30 June 2024. But however, ZANU-PF proposes power sharing instead of fresh elections. Sando nyaya iripo mhuri yeZimbabwe, toda kuti mupotudze kuti munoti kudii pamusoro pemukuru uyu nekuti aradza kuti akwata mafresh elections. Tinoona kuti a week before Christmas anotuma minister of